Ndakasvika zvishiwa kuground nawe mastand mastand ndakasvika pane stand yekutanga yandakaona ichivakwa. Ndakasvika pane mabhiridha anga aripo, ndakamabvunzawo kuti stand ndeyani, vakanditi stand ndeyabhiri zekuziva, asi pane akatengesewa stand. Ndakati ko kuti izovakwa sabhuku vari kuzivira vanzi ava sabhuku ava vanga vasiri pachigara vasabhuku panguva yakatengeswa stand sabhuku vanga vasiri pava nemwangari. Ndobva ndaenda pane imwe stand yenumber 2 vanzi stand yeshuwa haina kuzobhadhara nenhau yekutanga yaita mutauro, uye akabva ati aiwa hazviite kuti ndichibhadhara zvinhu zvangu. Mbudzi dzacho dzakazotowanza sabhuku ava ndovakazotora mbudzi dzacho nguva kuti vakatenga here kana kuti vakazopa imwe stand isiri iyi stand yekutanga. Iyayo mairi ayo ndo yandikakwanisa kuonawo pakutengeswa mastand emurei. Stand yekutanga yakazondoyani yabheri right. Ichipiri yakazondoyani ichipiri yacho yenzi yange iri ndemhuri futi semhuri ndesemhuri andiri ndingava kuri kunzwa here kana kuti pamukumesanovana yokunzi stand yekutanga sokubvumirana here kuti sepaground pakasviba kunzi stand yekutanga ndemwana wenguru pamusoro ndikuda kuti nditauroipa kuti inonzi stand ka ndinofunga ndakambozvitaura kuti pakutanga kuti tiwane panenge pakatanga kugarwa namunavo amuna vakazosumuka akaenda kupi muna 1980 nofunga akazosumuka achienda kumhiri achitodaina kugara mudhuze nomvura. Ini ndikubva ndasara ndichita sei ndichirima ipapo zvokuti kana majira anozviziva kana zhando wacho anozviziva ndowangani stendi ndeyangu narumangu. Ndikubva ndaita sei ndichirima ipapo ndakatanga kurima mashava, ndakarima masendefrau, ndikazorima soybeans ipapo. Kuzota tete majandazi arumangu vakauya ndokuti ndiri kutaza kugara kuti kwamandere kuzvava zvakadi kuti mundiwanisewo pokuita pokugara. Ndobva wandichaurira rumanga akati tasamana mitengo omhuri yako zvechokwadi kumwe ndobva takamura nopakati kusaidi kubva kwaita se uyu bhera ngati mwana mudiki ndobva takamura ndikupa tete vakuru adiki vacho ndikubva vateerawo kutera kwakaita akuru aidi kuchinzi ninga adiki vacho kuchinzi aindatadza kugara ajuraiva kuti kana vamwe vavazvi vari kuya achindipazira imba vachindifurira imba. Saka ini ndakuita sei ndakuteera upfunu vakandishedza ndobva ndaita sei ndobva ndataura iti ndobva takamudisa pakati nopakati. Saka teta vakuru ava havana kuzoda kuuya kunandadzi vavo kuti nini ndakuita sei ndakuenda vakasiya vatengesa. Tinoda kuti tibatsire mubvunzo wabvunzwa nevava ndanga ndida kuti ungopindura nokumisa. Hanzi stand yekutanga munotenderana here kuti ndeyo mukomana ndeyangu namamini alright uya kugara kwamandere aiwa chero achigara uko muri kuzidziva here kuti stand iyoyo ndeyeuyu chete kana dai achinzi ari kugara zvake uko. Imimi alright ndichingopinda munyaya zvazviri imimi munoziva kuti muri muroorwa here ningwana atembo ene ningwana atembo mukati mezviwanikwa zvanachangamira ava imimi munenge muri mutorwa mukati mazvino munobenefita chete kana muchiwirirana nawo uye muchiri kuita zvavarinoda munozviziva here. Good. Saka kureva kuti panga ndichida kuti mutange mapata ndepekuti musamhanye kuti ndezvamune varume vangu inini ndezvidu nokuti uyu mwana wababa varume venyu handiti imimi handiri mwana wenyero anobenefita kubva kunani ndati chinzwa yamai hatisati asvika pokutengeswa kwestendi
uyo anobenefita zvinhu zvaani mwana anobenefita zvinhu zvaaniko zvababa wake namai vake. Saka ndopandikuda kuti mutange mabata kuti handifani kuvasasamura vana feshu, ndofana kutanga ndavabata vana chero takazopatsanura zvinhu muzvidimu, asi ngatitange tawirirana ndokuti tifambe kozi inini ava pazvinhu zvavo ndo zvanobenefita. Handingamboenda kunonetsana nananhenge ava nanachigangwa vanondirova, asi papa vangu vanonditi gara pasi ndichakuona zvokuita ndindizoka. Saka ngatitange tawirirana kuti tende yekutanga ndiye uyu, kumwe kwese ndobva kwasara kuti nze ndekwemhuri, ndozokutaura chapupu chakasvika kuground ndizoka. Asi kutengesa noda aiwa mama hatisatotida kutengesa, muri kumhanya kutengesa sei? Isusu tiri kuti chapupu chakasvika kuground chakati hongu munda wese ndewenyu nemhuri, asi imwe stendi ndeuyu, toda kutanga tafamba ipapo. Even amai baba vazvara vana vavo kati vazvara vana vengina baba vana vakura, handiti munorumura here kuti mwana ndakupawo stendi yake kuti iyoka unovakira apa uchirimo ushendawo, iwo mwana uchirimo madhunda uchendawo, handiti ndo zvamakaita pakumupa here mwana ndakamupa ndikubva azosonga kana kumandeni kana ndo first stand ke makamupa ka ndobva azosonga kuenda kumandeni, asi iri yani iri yake haidzoke mamuri akazopiwa munin'ina wake mbirai haidzoke kwenyuka kana chero ichizoenda kumunin'ina inoenda kumunin'ina asi ichinzi yenge iri mukoma wake ndizoka good. Saka uko tapedza tawirirana kuti munda wake womukoma tapabata kapa ko stand yauri kuzoti iwe yakazotengeswa yenge ndeipiwe imwe stand vaisa matanga yavo amapani matanga muri mumunda muyo mababa futi ndimababa munhu wacho ari kweri izvizvo ratisapo akatengeswa wacho amaichifodi wanotipupurira inzvimbo yagadzikwa matanga nevanhu vese baba estate land apagare munhu apagare chinhu, saka iyoyo stendi iyoyo ngavataure imwe iyi ngavasiya kakati muri kureva kuti mirasapo muri kutaura kuti state land iyi haina basa kana yakatengeserwa munhu nokuti state land ngaisiyiwa haisipanotaurwa here muno hapatogarike nokuti panzira yedipi hapana stendi inokwanisa kugarika munhu kaka iure ndo pari kunzi pakatengeswa ndizvo here stendi yange yacho pasina kutoti pakazoita mutauro stendi yange yakutengeswa. Saka kuroti yange yakutengeswa nani yange yatobhadharwa stendi painzi pabhadharwa mbudzi nechibage sekunze kwandakaita ndichiferevetawo. Saka mbudzi idzi mbudzi 3 dzakazotorwa nasabhuku ndimwe sabhuku ndasvika pagrawundi ndaiferefetawa nyepa kataura mirai ndambobvunza temo pakusarira muchana iwe wakatumwa nemambo uchinzi uri kuenda uku ukasvika here ukaona nasabhuku ukatora vanhu vese ivavo uchifamba navo pagiraundi uchienda kuona padambudziko pacho muchionesana muri mese eze timu sekutumwa kwawakaitwa namambo ndo zvawakaita here kana kuti kwete? pakutendera kwandakaita ndakatanga kundiferevedza ndaona vanhu vandakatanga ndaona masaidi ese angatenokuti kuti ndizosvika kuti ndizoona mirai basa raukatuma unafana kugara pasi mambo vange vachida kuti waisvika pano pamba utora mhuri yese nasabhuku wacho neva next door voonesana onai panapa ndepanhengi apa panogara yane nhengi apa paidii handiti mouya noumbo hwakadzama kuti takasvikapo nhengi tenge tina nhengi vanhu vese vava vari kutopupura kuti ground sure nderababa nhengi asi uku nekuku ndokwakanaka saka kureva kuti chisiya stendi yekutanga ingangoti mhuri iye wakadziobanira tiyaigara kwamandeve parikugara sabhuku nhasi mandeve vajaiswa vakoma
ndokwaigara varume vamai vagara apa ndobva vazvitanga vachienda kwamaguta kuona ndobva kugara ikokuya vakugara kuyawo ebheri atanga kuona mukadzi wake uya vaigara ikokuya bheri ndokuzobva ikoko pakuita kakutaudzana bheri ndobva apuwa nzvimbo yaigara James ichibva mukipi kumwamandeni James ndobva bheri agarepo ndobva tamutauro wa James nabheri zvimudzinza bheri ndokubva ndokudzokera kupi ndokuzvindawo uko aeniya vanga varipo zvikayo anzatiti vamai ava ndobva vabva kundobva vanocheka pamusoro pano vamwe bheri ndobva iswa pazasi panoiva mbiri pane kicheni tu rumuzinaosikadzikasamuroti zaizvozvo inini ndakazoenda pabheri ndichienda kumautano bheri ndobva ndasvika mapake tembona kutaudzana namukoma kunopera zvanga zvakadi kuti inini ndiendotaura nomukoma waisau James mudzokere kupi mudzokere kumandeni ndini ndakazotakanisa popota nai kumba kwaro ndichitora bheri ndichidzokera nai pamandeni ndobva mukoma wake James ndobva taenda kuzoratidzwa pari kugara bheri nhasi bheri vakazodayo bheri wabhodoopapapo uchida sei uchidzika wakadai andika bheri akangosiya steda ino mhuri yangu kana yakura senzi akanga mukadzi uyari apa nomwe mukadzi anomukomana amene maari uyari apa aigara nhambo yakuta andika naagara umwe anogara azigara nani nhambo yaiko senge pamusoro ite maana zvakanaka kuti muri kukura kuti nzvimbo yakire taitenga nandama takubata imi kuda kutaura ine akafunda achitaura nyaya yakakomana kana uchisomunhu kugara kubuze imbonoona kuti nyaya dzitaurika dzikanaka ataura nendicho ebhaazondibata bataura saka asiyana manje nachitenda chitenda ndamutuma akati ndakaona kusina chinhu chakatengeswa ndichitendawo ndizvaakandibvunza mufoni kuti ndakaona kusina ozvakaya vakaonewa tenda akati ndina munhu wandinoona panzvimbo yakatengesewa ndivonezipisi dziripo imavanza saka nyaya iyi ngaichiuya next coach tenda aka kozi yasiyana iwe nachitenda manje saka to next court ngati yakaferera kuti kuenda kwaakaita akutaura nekuti kaferefere ukanoti ndo zvakazviguwa mati kudite pamusoro zvinao ndikuona kuti hanzi kukanya mufawo rangano ndadzidza ipapapo zvakaitoona chigango ndo zvakaitawo futi naachitenda ininiwo nditoro kunoona wamwe bhishopu wangu wandinonamata nawo ndopandakazosvikidza nechiti kwechisabhuku awa maguta kuona nasabhuku chitenda vaivai nevanoadhiraivhira vaivai chitenda pasitendi paipai ndokusvika ndokuzotokrashana nazvo nakutoti ko zvamukukurukura apa imachitenda mukuti handisi kuona pakatengeswa imuchiona midhuri yekamira iri 2 ko midhuri iyoyo ndiyani stendi iyi ndiyangu inobva apa ichisvika apa saka mukamuchinge makuti imimi hamusi kuona pakatengeswa hamusi kuona kuti maunenge makutodzvanyirwa inini here muridzi westendi amai vakati aiwa iwewo hauna need yokuti ungati mastendi mangani maviri tati aiwa kama iyi ndo nhaka yanga ndikasirwa nani nababa mumwe nomwe akapiwa pake saka kana zvakadaro kuda kuti chero kana nokumundaka handisisina pokuti ndishande kachinge zvakadaro hazvina chikamboshata munongogona nyongotora chistendi achina iyoyo nemadhundu 2 yandikapiwa nani nababa nokuti handina chichangu apa asi munenge makutonditaurawo kuna baba wangu ndienda kunopiwawo nhaka yangu nokuti kana mubhaibheri chanishaimi 1 madzimambo chapter 21 inotsanangura nyaya yenhaka iyoyo ndizvo zvitai saka yes Naboth wakaramira nhaka yemadziteteguru yake yes imimi nzwisisa inyarutauripo yokuti I think message is wrong. Mother, what's the meaning of one who's all come? And it, yeah, I got a better. Yeah, no, there, but I'm not worried. I'm sure he takes up. This is the one who's also therapy in them on. And I was everybody when I won out. She did ground in the ship.
saka izvo muri kwamusha ndiani nokuti mimi ndikuri wrong ndimavakomana vachirume vanoti ndimana baba handiti maifana pandikataura pai kuti before tichizoya the next sport inoita tanga taifana kunge takapedza nyaya iyi handiti but hamusi kuda ava vakutaura zvonhema manje koza kuti rizozonhema saka isu tiri kuti panzvimbo ipo apa hapasina chokwadi vanoda kutosvikiwa paground tione zvakazara vanhu vachitipupurira haikona kuti megani muri vatatu handiti bozi munagarisana maminawo vanotipa zvizive handiti megani hamugona kupupurira naivo nemuchinyeperana kutidonzererana kuti toda kungoti vagari varipo pamukagarisana navo bozi hamusi munotokurwawo vamwe vanhu vakuru vari munharaunda vagara vainemi handiti vachiona zviitiko zvamunofana kuitaini saka toda kuti tikuita zvese zvaita kurujekoko tiri kuti isusu apa makoro pandakirwa geti ndikatoita ozi kururama kuchinisa munokwanisa kungowanidza feo renyu rini inenge ichida $80 ozi iri kubva pechoyapo ichibva pechoyapo totoshandawo zvidhina isi kuti katungwana obhaya kangotenga mimi tenga zvidhina bozi tenga chida kuti kana zvichibuda zvakanaka mazuva atinoita kurujegwegwe abatanidza kuti pavanouya changamire tichiruva pana kubva vanonova kujeguru patapedza mazii kutoti mangwana vauya saka ndakutongokumbirawo kuti kana yekurujega yatanga kupinda mapibata uyu mukomana ndianoita zvemadhepi saka baba ndakutokumbira kuti pamunenge mabata yekurujega kuda pamwe tinge tisati tasunganidza tongogona kana ngopinda zvikwereti imi makanzwa kuti vekurujega vane 3 days vakupromisa yanditi ava vafoseya 077 Beri Ongo 484 2807 okay sir 2807 Ongo sangana itai kuti tiweko asinji pamusoro izvo chadikuda kubvunza ndechekuti toda kuzikana munhu akatengesa ipahandina kana ndiro zvandaiudziwa nyaya yenyu ini zvamukamhangare mimi zvichagadziswa kutongewa asi pada kutabva kuti tikaita kuti musoro teme chii ndo nyaya ipapo manzwa makanzwisisa asi kuti hanzi ndakatengesa hamuna kunzi mimi makatengesa makanzwisisa ndati daroda kutsvaga kuti tikaita kuti musoro teme chii nyaya yenyu mukamhangara makatoya mududze kuti chamundundutukira chii nokududza uhure ndo nyaya mukamhangara izvo kwai yapindira ka izvo zvichimira izvo nekuti mugadzirisiwe handina kambobata mari mumaoko mangu unogadzirisa nogadzirisa mama sunga zvenyu